that would be the problem for him. Right. Hello, Mr. Chamisa. Magadiko nemurienyu. Aya wandinofunga munofara zvikuru. Mr. Chamisa, ndinoda kumbotaurawo zvangu zvandinoda kutaura. Handizive kuti muchanditeererawo here. Mr. Chamisa, vanhu vamuri kurwisana navo, especially imi munhu uyu akapinda uku. Tarisai muone kupinda kwaakaita pachigaro. Chigaro ichi ndechekubvuta. Akaita zvekubvuta. Mukagoita maelections naye, akakubvutirai. Mukaita futi naye maelections. 2023 akakubvutirai. And iye ane nyaya dzakawandisa dzake dzana Susan Mutami nenyaya dze Gold Mafia ndiye mukuru mukuru wokuba gold renyika ichiburitswa pa ichiendeswa kune dzimwe nyika vachitengesa vachiisa mari muhomwe. Munoona munhu shuwa shuwa achakuteererai. My elections akabira hapana chaasingabiri zvese ndezvekuba iye zvinei zvaakutandaisa maarmy general achida kuti mwana wake aite army general hamusi kuona kwazvakananga naye Mr. Chamisa muri kufunga kuti muchaita rimwe zuva ramuchadzii hauyai titaurirani tikupei nyika havasiriwo vanhu vachava Mr. Chamisa vanhu ava vanotoda kurwa vanhu ava vanotoda kurwa ende vanoda kutobviswa zvehondo haikuna zvamuri kuita izvi zvamuri kutaura kuti hanzi we are a peaceful organization you are a peaceful organization asi vanhu venyu vachiurayiwa saka peace inoshanda papi ipapa kana vanhu venyu varivo vari kuurayiwa muchingoramba muchingoti we are a peaceful organization we are a peaceful muchasvika kupi iye zvinei zvikwapera makore mangani takusvika 44 years zvinhu zvichingonetsa muzimbabwe vanhu vari kuchema misodzi takananga kupi as a nation ende tiri kumboenda kupi as a nation is there any light at the end of the tunnel kana kuti ringova rima chete chete Mr. Chamisa chenjererai siyai zvinhu izvi ipai zvinhu kuvanhu vataurirei vanhu kuti aiwa inii nyaya iyi ndaitadza zvandaitadza ndakupira ndakuisira kwamuri vanhu kuti ndimi moona zvekuita nokuti ndiwo macitizen haikonai kutaurira vanhu kuti hanzi kuyare peaceful organization imi muri muri kuurayiwa hazvina hazvishandi kwete vacharamba vachingoita masame tricks iwayo zvamaa kutaura kuti tonosvika nhingi 2028 muchimirira kuita imwe sarudzo hapana chinoshanda vanongosenzesa zvavari kungoita izvo zvimwe chetezvo saka vanhu will never be free nevanhu ava ende munhu uyu aripo hambofaka kuregerai kana kuti ndiye ari kutoda kuti akuone akuparadzei tarisai zvaari kuita vana chabangu kutuma vana chabangu vachikuvhorongerai zvinhu vese vanabita ava vangova vatengesi vega vega nenzira yemunhu iyeyi saka mukazva zvichenjerera Mr. Chamisa ndinokumbirisai mwana wamai kuti siyira zvinhu kuvanhu ipa vanhu masimba kuti taurirai vanhu kuti aiwa zvinhu zvanetsa vhoti haisi kushanda kutaurirana chaiko chaiko hapana chinoshanda munyika hamuna dhemokirasi makaiswa iya imwe law yekuti ukangoshora hurumende unosungwa uenda kana 20 years hazvisi zvinhu zvinofanirwa kuitwa aiwa hazvisi zvizvo zvinhu zvinofanirwa kuitwa munofanirwa kuonekwa muchivhoisa rume mari yakaenda 15 billion yakaenda 3 billion in agriculture command, I don't know what it is. Yagatorwa. And I see you, Yega Maria Gatorwa. Yagawandi is a gold, Yuguburiswa. As him, Mushumbo, Zichaita, right? Zichaita, right? Zichaita, right, Rini.
zvichaita right riini Mr. Chamisa. Hamusi kuona kwakanaka kuti apa. Tiri kuenda kupi as a nation? Tisasununguka riini as a nation? Zvinhu zvese zvakaitika gore rino zvinofanirwa kupedzwa gore rino. Zvese munotorerwa ma MP muchinzi aitwa recall. Hapana chamunotaura, munongoramba muchingoti hai hazvichaitwa. God is in it. Hazvifambe mwana wamai zvichidaro. Hazvifambe. Hazvifambe. Imimi ndimi muri kukuvadzwa, muri kuurayiwa ende muchiti zvamuri kuurayiwa. Ivo havasi kuzviuraya kwete, vari kuuraya imimi. Zvavari kuuraya imimi ende muri kupesaniswa neruzhinji rwevanhu. Iye zvinezvi idivide and rule. Vakaona kuti vakakudivide hai, vanokwanisa kutongai zvakare. Zvichenjererei izvozvo? Mufunge Mr. Chamisa, vanhu vamuri kudhila navo ava, especially munhu iyeyu uyu, haasi wokutamba naye kwete. Ya, haasi wokuti hanzi anobva nenzira yekuti abviswa zvakanaka-naka osarenda achiti anda kupai pawa. Haisiriyo kaindi yemunhu wakadaro. Uyu munhu ane mwoyo wakaipa, imhondi. Anoponda. And he is also a rapist. Anorepa vakadzi vevanhu. Vana Suzeni Mutami vana vadiki vese vanotaura nenyaya dzake. Hapana chinhu chake chaakamboita chemunyika chakachena kwete. Mungaverenga history yake ndeinokutaurirai. Asi ndiwo vamuri kuti president nhasi. Vakomana, vanhu vofa vasina kusununguka here naye Mr. Chamisa?